truth that comes that will make you free. Saka zvakafanana nekuti ndasungwa, ndapara mhosva yandapara, God forbid, ndasungwa, ndaiswa kuma cells kunditi lewe obva asvika, obva anzi pari kudiwa fine, imari yakati, obva abhadhara. She has set me free, but she has not made me free yet until I'm told that I'm free to go. Saka akasiya abhadhara akaenda, kukashaya anoya kumacells kuzondivhurira kuti ndibude. Ndinenge ndiri munhu ari set free but asina kumekwa free. Kuti pane zvinozoitwa kuti setting free yawakawana iyayi izova effective. Chokwadi ndicho chinogona bets kugona kukuita wakasununguka. So now rekanitangire panyaya yechechi papapa. Zvekutaurwa nevanhu ichokwadi. Anditi asi zvakare kuswera uchiita zvechechi hazvina futi kuita kuipa. Pakudii uri kuona kuti mentality yatitori nayo ine kakushaiwa kusunungurwa. Nepamusana pokuti tinofunga kuti basa kumhanya-mhanya. Kutora simbiyo ukaisa pa ukaweredha kuti zvonzi ari pabasa. Arikuita zvinhu zvine musoro akutsvaga mari. But times have changed. Zvekuti unogona kutenga uchitooneka kuchechi every day but uchishanda. Mari ichitopinda. Wakaseta masystems anokubatsira kuti uite zvaunoda kuita but paine zviri kuitika. So the problem rinoita kuti tifunge kuti kunonzi kushanda kuenda kunopinda pane imwe nzvimbo at a certain time, tobuda na 4 o'clock, tobuda nenguva dzakatoenda kushift. It is how we have been designed nema systems akasetwa necolonial rule. That's true then. Proverbs chapter number 22 verse 6. I'll start in Shona. Inoti rovedzera mwana nzira yaanofanira kufamba nayo. Ipapo kunyanga akwegura haangatsauki pairi. Train a child in the way he should go, and when he is old, he will not turn from it. Train up a child in the way he should go, so that when he is old, he will not turn from it. Right? Tesa patakanzwa this verse, takafunga kuti training yataurwa chete training yakanaka yemunhu wakanaka, which is true. Vanoda kuti uzvizive kuti wacho asina kutrainwa futi zvakanaka, akatotrainwa zvakaipa. Pane training munhu wese ari trained achikura, which means pane zvinhu zvokuti munhu kana ayaruka haagoni kubva pazviri nepamusana pekuti akarovedzerwa pazviri ari mudiki. Pane zvinofungwa nevanhu kuti kana munhu aroora kana kuroorwa anofanira kusiya zvekupinda-pinda. Ndo zvinotarisirwa munhu kana apinda musvitsa. But munozviziva here kuti marriage will not change your character. It changes your marital status. I celebrated 40 years yesterday. That does not mean I have matured. Maturity hakusi kuwanda kwemakore. Rinotori basa randinofanira kuzvipa rekuti behavior yangu yakufanira kuenderana ne40 dzandinadzo. Rinotori basa rako kuita izvozvo. Ukasadaro unoita zvema 18 years uine 40. Hapana bhero parichati hazvisi automatic kuti uchingosvika 40 musoro wako kutodonza. Hauchatamisa mari, hauchadidi. Aiwa, unogona kutobehave sezvinoita vanhu vane 15 years uine 40. Kureva kuti munhu akapinda marriage iye anga achichita vasikana anotanga kuchita mukadzi wake. Kana anga ane varume vakawanda anotanga kuchita murume wake. Anongobva from being
a cheating girlfriend into a cheating wife. Eish. Because marriage inochinja marital status from single to married. Saka dambudziko ndototi munhu akaroora enda achita so. Makambocheka here kuti akatrainwa up chirudzi, because Bible rati akangotrainwa the way yaatrainwa kunyanga akura atsauke pazviri. Saka zvimwe zvinhu zvaunoona zvinoitwa navanhu vakuru vakatrainiwa vari vadiki. Well, train up a child iri kumasaidi ese. And they won't turn from it. There you go. Mwana akatrainwa mumba mekuti baba vake vanomuintroduce kuna ana amai kana kaketi. Achitoziva papa wake vanorora nhasi ozoramba next week ichi ndwama yako. Right. Izvozvo zvinoita kuti mwana afunge kuti that's greatness. Ndarongo hatambi. Saka kwaari ndo zvinodefine greatness zvakare, because that's how he has been trained. Saka muchidanana paipai pane zvimwe zvinhu zvokutoti unofanira kutobvunza makuriro, kwete ngokutsvaga nyaya dzokuti muone kudanana muchiti manga muchisheya, kutocheka kuti akatrainwa sei, because zvinhu izvozvo hazvichinji ndekuti muri kugara mese. Paakatokudza ndokuda aitokuda shuwa zvokutoti kuti kuchita kutori neine kukuda kana kuti ari kuita zveunhu hwawo zvaakatrainwa. Training yaakapinda zvokuti hazvidhipate paari because akazviiswa maari ari mudiki. Saka tiri vadiki isusu, ndakakurira kumaprazi. Ndakurira kumaprazi taishanda paholiday. Ndakatomboshanda. Right. Holiday ichikwana kana kuine fodya, isusu tanga tiri kumaprimary level, taiemployiwa kunonhonga makonye anodya ndikini fodya kana chibagi. Then vakuru vana Golden vaizotera mumashure vaine chitiniso chakaborwa chinenge chichiswa mushonga. Aridika. And the pay yako yainzi nhamba yemakonye awanhonga. Ndo mari yaunowana pesalari. Sure mari iyo yaita se? Yaitouya end of month. Right. Imagine kuti mwana ari grade 7 over ahora $280 muna 1993. Atori nemari yake paside apa. Right. Odzokera kupi? Kuchikoro. Ari kuchikoro ikoko anotanga kufunga kuti pachikoro chine basa rechi. Automatically ndinotori nebasa rakandimirira kufamba. Ndosaka makanzotwa isusu kumapurazi vazhinji atinoita sei? Hatina kudzidza. Nemhaka varungu vaigara vati nanzvisa shuga yemari. Kuti you can actually earn without even going to school. Chaunongoita kutera muforo wechi when uchinonhonga makonye izvozvo zvinokupa mari. Saka vazhinji zvaivaremera kuzosvika form 4. Paanosvika form 3 watomitisa kare. Wese iye nemusikana wake vese vane basa rakavamirira. Alright. Kufamu kwataikura hakuna munhu anga ari rova. Ukatoita rova uri mukuru andisika sadhonisi kudai unotoimbwa nemasecurity kuti kutsvaga kuda kuba munomu ndori kutendera kutsvaga papombi nechi uya kubasa unotoriwana basa ukavhizita kuchivhisitirama yako ukaita zve2-3 months basa ratotanga. Right. Which means paiprepeiwa labor force tisingazviona zvanga zisingamanikidzwe but taitogadzirwa in a way yekuti kushanda kwakadaro ndokunoita kuti upenyu hwako ufambe zvakanaka. Pasina imwe exposure. Exactly. Driver wetractor vaitogona kutoonekwa nemurungu vakaisa mwana wavo pamberi pesiti paya vakamubatisa steering yetractor vachimunangisa kudai. Murungu aingotarisa so anga asingatsiure. Chaari kuziva ndekuti at least ari kundigadzirira the next driver wetractor iyoiya kana iye are useless. Saka it became generational. Hakuna famu raishaya vanhu. Saka takatrainiwa kuva ma-servants, not leaders. Are you getting me? So I want you to understand kuti kunyange ne curriculum yataistada panguva iyoyo, kwangu neCambridge, kwangu nechi, yanga yakagadzirwa kuBritain. Vanhu vanga vakatigadzirira that setup, vanga vasina kuigadzira vachigadzira ma-entrepreneurs. Vanga vasina kuigadzirira vanhu vanofana kutungamira ma-companies avo. Vaiti prepare kuva ma-managers, kuva ma-clerks, kuva ma-teacher, kuva zhizhizhi, so that tinofambisa basa ravo. Saka zvanga zvitori strategic zvatakadzidza. Ndosaka taibvunzwa kuti when you grow up what do you want to become? I want to become a teacher. I want to become a doctor. I want to become a this. Which is not bad.
But akuna akamboti, I want to own this, because we were not trained to own anything. Right? Saka now zvaitika izvozvo. Patakazonzi chiendai munotora ivhu. Isusu tanga tisiri ready kuritora hatina kutrainwa kuona ivhu. Tinoshanda kana munhu ainaro otipa ma 200 yedu. Saka taka-resista that initiative yekuti tiwane inheritance yedu, because we were not trained as inheritors. Saka chaifana kutangira pa inheritance, taifana kutanga kutotiwa train up a child, which means muZimbabwe, agriculture and mining was supposed to be mandatory from primary school. Izvezvi right now ndichitaura newe, hauzive goridhe kuti rakaita sei, hauzive diamond kuti rakaita sei. Iwe wakanditeerera izvezvi hautozivi those minerals, but iri imwe yepfuma yeZimbabwe. Hauzive kuti ivhu iri hariite kurima mbambaira, hauzvizive izvezvi. Unorima tuchibage twako so patusingadiwe. Unoona kazvara mwana kari kadiki kudai so, nemhaka hauna idea kuti farming yakamira sei. And yet the greatest wealth yemuZimbabwe is land. Saka varidzi veland havana kudzidza about land yavo. Saka hatina kukura tiine chidokwa chekutila our own land. Inini kumba kwedu kune land 6 hectares dzandakutanga kurima now nekuda kwe-truth. Ndaona kuti mabirthday present haasi kuuya. Right. Kureva kuti taishanda tichitsvaga zvimwe zvinhu kuine land yatisina kutrainwa kutila. Takamirira kuti mumwe munhu ngauye aishande, tobva tati mwana wedu ari kuda uchi basa obva ashanda ipapo. Saka we are not inheritors, we are servants mentally. That's why pakataura that issue, we became a divided nation. Wachiti zvinoita mwachiti hazviite. Nevamwe vakazongoti wandizosara rega nditori, but asina that spirit yekuzvishanda nekuzvigona. Nemhaka haana kutrainwa kuva a possessor, kuva dominant. Tinenge tichipopota kuti vhurai makambani, ari kunzi avhure makambani ndiani? Unofunga kuti mama pari kuti vhurai nyaya kuti haana mari, mupe mari ye. Unotenga Range Rover $350,000. Mari iyo inogona kumutangira something, but musoro make is a servant. Haafunga kuti ingatange something. Saka vakomana nhamo yatiinayo haisi paground, iri kuno uku kumind kuno. Tiri kutomboziva here how to be dominant. Maid wenyu makaudza mwana wenyu kuti anonzani, makati anonzi antani, anonzi sisi wako and all that, right? Nemhaka yeye hatidi kuti vana vedu vakure vasina unhu. Vana vedu vanofanira kukura vachiremekedza vanhu vakuru. But do you know kuti ukaenda kumhiri kwaSamora kune vane ganda rimwe, havadzidzise mwana wavo kuti andi unanoshanda. They train their children to be bosses. Iwe unotodza mwana wako kuti uyu ndini ndomubhadhara, hauna munhu webasa pano iwewe. Haumuudze kuti uda chakati, ita wega. Zvinoita sekuti zvakanaka nekuti tiri kutraina mwana kuita sei, kuva responsible. But chokwadi chiripo ndekuti tiri kumutraina kuti aziwe nhamo ndamai manje ndinogona kumudhakwira, saka afanira kachiziva zvokuita. So we are also preparing our children to be like us. Kuti anta hazvina kuipa, but mwana wako anoziva here kuti is a leader. Ndosaka uchizoona kuti mwana wako anokwanisa muriwa namaid. Unozopopota kuti anga achiva mwana wangu ini ndichimubhadhara, aiwa akanzi handisaka nditete vanga vachirayira mwana kuyanzvadzi yavo. Are you getting the signs? Nyaya iripo ndeyekuti hatina mentality yekuva vatongi. We are servants. Kunyika dziri kunetswa maZimbabweans nenyaya yexenophobic nechinhu ukanocheka vari kurwira umaidi. Kuine vanhu vari ikoko vari kudominata maindustries eikoko, no one touches them because havana kunge vakabata zvevanhu veikoko, nekuti kunyange veikoko they were trained to be servants. Saka they fight for crumbs. Truth ndeyekuti guys, we need to know who we are and what makes us rich. Unofana kuzoti inini zvekurima handisi kuda, I want to pursue uchiremba.
iri desire yako but uchiziva everything about munda. Newacho akanotora munda anogona ane 20 something years but ana kudarika nekuchibhero kana paGwebi College kunodzidzawo kuti mbesa dzanoda kurima idzi dzinoita sei. Have you invested in knowledge about what you want to do? Kana kuti zvatiri kuita hazvinei neutungamiri. We want somebody to come, take our farms, then employ us back. Nepamusana kuti patakanga tiri vadiki taishanda. And tinonyasonzwa kuva fulfilled so. Uchibva kubasa so wakaneta basi unazonzwa kuti ndikuita zvinhu zvine musoro mulife mangu. Why? We have been designed to think that way. That's why you see kuti every musician, every munhu ari muarts ukamubvunza nyaya yake imwe chete, ndaifaita namai vangu, ndaipanhirwa gitari, ndichiita zvinhu zvine musoro. Ndainzonzi usaita zveacting, uita zvinhu zvine musoro. Ndainzi bhora raiputitsiwa, uchinzi usatape bhora. Why? Tanga takagadzirwa mind yekuti zvinhu zvese izvozvo hazvina musoro. But vakatigadzira mind iyo ndo vaiita izvozvo. Vana vachena ndo vaienda kubhora, ndo vaiita zveathletics, ndo vaitiimbira, ndo vaiita mari nazvo, isusu tichivashandira. Alright, as I conclude because of my time. Paprasi vandotara nezvapapo. Kwaiuya rori yewawa paFriday manheru yodira. Yapedza kudira Saturday vanhu pavanongobva kubasa radio yavhurwa kubawa. So that I'm going to think outside the box. Muchibva kumunda urikuenda muBawa. Mono wadoro kuita pungwe Sunday rovhurwa zvenguva diki diki kumatutu zvonzi vharai nekuti mangwana kubasa turikuvada vari soba. Saka mafaro aikasika kupera on Sunday. Vanhu vanorara Monday vanenge vari paforeign kudai. Vasingade zvedoro maitengerwa kiti yebhora mopiwa trakiti. Ende munotamba bhora nevamwe. Vasingade zvebhora, vasingade zvedoro, zvigure zvinenge zviri ready. Ende munoona zvinyawo. Right? Yeah. Right? Mapedza izvozvo mudzimai wamurungu anenge akaisa kashopu munzvimbo imwe cheteyo. Anotora zvimadhirezi zvisingaite zvimakabudura zvaiiswa imomo. Right? Apedza mari yake asina kurongeka aenda kunokwera Tesco. Imomo hembe dzeChristmas taidziwanira imomo saka hakuna anouya kuHarare. Right? Mukazoendeko kuno kunosangana nezvimwe zvinhu zvikakuvhura maziso. Right? Panopera mwedzi unosvika ikoko bhuku remurungu apa remukadzi womurungu apa bhuku remasalaries apa inogara yatotorwa kare unopiwa change. Mari inenge ichitenderera around them to be continued. Truth. Tasangane Chokwadi. 2026, we're also live on Facebook. You can watch and share. Kunoda kubata Bishop. 773-115-025. Services Tuesday at Youth, and then Thursday to midweek service from 5 to 7 p.m. And then Saturday we've got interdenominational services from 1 to 3 o'clock, and then Sunday we've got services from 9 to 12 o'clock. And we are found corner 2nd Street and Robert Mugabe upstairs Musinema 4 Church knows the City Gate Assemblies. Church phone kana kuti Facebook yedu yakanzi Dr. BMC. Thank you. Thank you so much, Bishop. Just stand by for